vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndinewo secret yangu iyo yandinayo. Secret yangu mukoma yakamira sekudai: inini ndinotozviita sekunge nditori munhu atori very decent, zvekuti kana murume wangu haatombofungidziri kuti izvi ndo zvandinoita. So pandakauyawo kuno kuSouth Africa mukoma, even though ndainge ndiine body but not like the way that I am right now, saka ndauya kuno ndakabva ndachizotanga kuenda kugym uye zvekare nekuitawo tumwe tuma exercises as well as nekunwa mapirids awa nekuti ndinge ndichiita big BBL. Ndakatoita zvekuzonobayiwa ma-injections. So nekuda kwebody yangu yandava nayo mukoma, like wherever I am always the center of attraction. First of all, ndainge ndagara zvangu ndiri munhu mushava, but ndakabva ndachizobayiwa ma-injections yekuti ndinge ndichiita yellow bone. Like right now ndakaita kutsvuka kuita kunge mukarad. So wherever I go to, varume vanenge vachingonditarisa zvekuti mukoma handingambobudi pamba ndichiti ndiri kuenda kumall ndikasadzoka ndisina kupfimbwa nevarume vaviri kana kuti vatatu. Ndakambotanga ndichiignore ndichingoti ndine murume, but I am a human being. Ndakazosvikawo panguva yekuti ndakatadza kukorera miedzo yacho, ndobva ndatanga kuurira murume wangu nevamwe baba ava mukoma nashi, chakaita kuti ndinge ndichizovabvuma. Like ndakabuda pamba, zvinhu zvainge zvakaoma mumba, tainge tangosarwa ne20 rand apa kuti mari inge ichipinda zvainge zvisingaite because murungu akanonoka kudhipozitera murume wangu mari yepay. Saka it was a weekend, mari yaizotopinda musi weMonday kana kuti Tuesday. Ndokubva ndaona kuti zvinhu zvainge zvakaoma, ndikati panapa neka20 rand kandiinako zviri nani kuti ndinge ndichienda kumall ndinotenga mabaked beans angu maviri, then tobva tadya zvedu sadza nebaked beans, then Sunday as well todya sadza nebaked beans, then Monday pamwe murume anokwanisa kuzowana mari. Mukoma ndakati ndaenda kumall kuya, then ndipo pandakabva ndachizosangana navo baba vaiva. I was like deep in thought, asking myself a lot of questions kuti asi nezvandiri shuwa ndingasvika pakurohwa nenhamo zvekuti ndinoseva sadza nebaked beans. Baba vaiva ndopa vakabva vazouya vakabva vatanga kutaura neni, vakabva vandibvunza zita rangu, ndikabva ndavaudza. Vakandikumbira mafoni numbers angu baba vaya, ndingavanyima nekuda kwekuti zvinhu zvainge zvakaoma. Ndokubva ndavapa mafoni numbers. Vakandibvunza kuti what is it that I wanted to buy muPick n Pay. Ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndichida kutenga magaba angu maviri baked beans. Vakabva vanditi what else do you want to buy. Ndikaseka ndikati ndikori ne20 rand. Vakabva vanditi hande unotora trolley. Takasiya trolley yavo mukoma nashi apa yainge yakaita kuzara kuti makune grocery. Ndokubva vandiperekedza tikabva tinotora imwe trolley. Ndokubva vanditi chifamba unge uchinhonga zvose izvo zvaunoda. Ndakabva ndaenda ndikanotora mabifi, mapoko, mavhorosi, fishi zvakangosiyana netumwewo tunonaka. Then ndokubva vabhadhara mukoma. Mari yavakabhadhara ipapo yainge yakawanda, including the groceries that he had in his own trolley. Ndikatoona kutoti munhu uyu imbinga. Kunyange foni payakabuditswa ndikanyatsokuona kuti iyi ndo inonzi foni yembinga. Zvadaro vakabva vandibvunza kuti ndainge ndiine motikari here. Ndikati zvamunondishorera handina kana motikari ini. He then said kuti vainge vachida kundiperekedza. Ndikaona kuti zvainge zvisingaiti kuti vange vachindiperekedza kumba nekuti ndaikwanisa kuzodhumana nemurume, because iye ainge atobudawo achiti ari kumboenda kunongwavha. Ainge aine imwe friend yake yaaiti anokwanisa kuzomukweretesa mari. So ndakati ndiitire henyu Bolt paya. Ndokubva vandiitira Bolt. Iniwo ndakaita chibalance chekuti
ndakabva ndavapa address yangu. Nerimwe zuva murume wangu akati ari kubasa, ndikabva ndatonzwa munhu ava kundifonera achinditi ndiri pagedhi buda. Ndakabva ndazodongorera ndikatoona kutoti kwaingawani zvavainge vari ivo baba vaya apa vainge vaine rimwe zimotikari mukoma. Ndakaramba kubuda, vakabva vatoburuka, vakabva vatotanga kutonoka pagedhi. Ndokubva ndavavhurira gedhi, vakabva vapinda. Mukoma nashi kuti tinge tichimira panze zvainge zvisingaite, vakabva vangopinda mumba. Then ndokubva tatanga kutaura paya, vakatanga kundimanikidza, kundibata. Ndokubva ndabvuma, tikabva tatosika bonde. And you know what, grocery rere randakadzoka naro kumba, murume wangu akatoshamisika. Ndikabva ndamuudza kuti painge paine umwe munhu ainge achandikwereta mari, akanditi mari yacho yawakamukweretesa munhu yeye wakaiwana kupi? Ndikabva ndamuti iwe ndiri mukadzizve, ipo paya pamwe pacho paunondituma nditi ndinosara nechange, ndodzimwe mari dzandinenge ndakangoviga mumba. Akavhara zvisingaita kati mukadzi wangu akangwara akomana. And then akatotanga kutodya zvimadhanoni, zvimayogati, mazimba mamwe andainge ndatenga, but haana kutoziva kutoti imari yechihure. Ndakatozoishandisirwa mari iyoyo navo baba vaya. Ndakadanana navo. Kubva ipapo mukoma ndakabva ndangotanga kuti murume akandinyenga handibvumi wose anenge ati anondida. Ndinotoita zvekutosarudza kuti uyu anoita here kana kuti uyu haaiti. So right now ndiri munhu wekuti nekuda kwebhodhi yangu yandiinayo yava kundiisa pamuyedzo mukoma, kuti ndikanyengwa nevarume ndinotanga ndatarisa kuti murume iyeye ane mari here kana kuti haana. Kana kuri kunzi anenge aine mari, kutaura chokwadi mukoma, ndinobva ndatomubvuma. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukoma. Kana kuri kunzi mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Confession yangu yakamira sekudai. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti ndakaromba, ende mukuzonoromba kwangu mukoma, panguva yacho iyoyo ndainge ndichishanda semusikana webasa. Saka madam boss vangu vainge vari muxhosa ndo vakazoita kuti ndinge ndichiromba, because vakazondibudira pachena mushure mekunge ndaramba ndichingosangana neimwe nyoka. Nyoka iyi mukoma ndaiwanzokuiona makuseni ega. Ndaiti paya pandinenge ndichiklina mutoilet, kuda kungonoflasha kudai, ndaibva ndaona kuti munenge muine nyoka inenge irimo. Ndaiti kana ndikavaudza kuti ndaona nyoka, vaibva vangondiignore, dzimwe nguva vobva vatobuda zvavo. So one day mukoma nashi ndakati ndiri kufanira kuti ndinge ndichiuraya chete nyoka iyi, because inokwanisa kuzondiruma. Hamene kuti ivo vakazviziva sei. It was like vatori nechipo chekuti she can read your mind. Ndokubva vatonditi izvozvo zvauri kuda kuita, ziva kuti nyoka iyoyo ichakuuraya. Vakabva vanditi nyoka yandaigara ndichiona, nyoka iyoyo yainge iri iyo inovapa mari. Saka I got so interested, ndichida kunyatsokunzwisisa kuti zvinhu izvi zveurombwa zvinombofambiswa sei, because kuchechi taitoenda uye zvekare kunamata, tichitonamata. Pamba ipapo paitova nemazuva ekuti musi wakati newakati munotofanira kutoti munge muchitotsanya. Saka I wanted to understand kuti ko munhu akaromba anokwanisawo kutoenda kuchechi kutotsanya. Saka takazoti totaura paya, ndipo pavakabva vazondiudza kuti vainge vakaenda kune umwe sangoma kuDurban uko. Instead yekuti vange vachitora like chikwambo, vakabva vasarudza kuti zvainge zviri nani kuti vange vachipihwa nyoka iyo yavanopota vachirara nayo. Nyoka iyi inotokuita mukadzi wayo. Ndokubva vandibvunza kuti why is it iwe uri kungoramba uchindibvunza mibvunzo yakawanda, kasi are you interested? Ndikabva ndati hongu madam, I am really interested. Tarirai muone kuti I am the breadwinner in the family. Everyone back home in Zim akatotarisawo kubva kwandiri. Saka kana kuri kunzi zvinhu izvi zvechokwadi, kana zviri izvo zvamuri kundiudza kuti nyoka iyi iyo inongoda ropa rehuku kana kuti makonzo, obva waipa makonzo, but chainonyanya kuda ndechekuti
pese painenge ichinzwa kuda kurara newe haufaniri kuti unge uchiirambidza, uye zvekare kana uine murume waunenge uchida unotanga waikumbira yobva yazokupa mvumiro yekuti unge uchimbofambidzana naye murume iyeye, but not permanently, just for a little bit. Ndobva vanditi it is fine, ndichaenda newe kana kuri kunzi unoda. Vakabva vanditi chimbotanga waenda kunoona vabereki vako usati waita zvinhu izvo, nekuti pane zvimwe zvaunenge wava kusafanira kuti unge uchizoita. Pandakadzokera kumusha mukoma, vatete vangu vakabva vashayika. Pane zvakatoitika ipapo, nekuti vatete vangu vainge vaine chipo chemweya, vaikwanisa kuzoona kuti kuno kujoni ndaromba. So mukoma nashe ndakabva ndazoendeswa kuDurban kuya. Pandakaenda kuya mukoma ndakasvika ndikabva ndanorara nayo sangoma iya ndikabva ndanzi ndaisafanira kuti ndinge ndichigeza kuzonosvika ndichienda kumaperiods mukoma. Ndakaita almost 3 good weeks kubva zvandainge ndasangana nayo ng'anga iya no protection pabonde, ndokubva ndachizoenda kumaperiods. Zuva randakapedza maperiods angu ndipo pandakabva ndazogeza iko kunhohwa. Ndakangoti ndichingonopedza maperiods angu, then nyoka iya ndipo pandakabva ndazoiona yakatouya hutori husiku, ndokubva yatotanga kutondinanzva. Yakatanga kundinanzva kutsoka uku ichikwidza zvishoma nezvishoma kuzonosvika ndichizoinzwa kutoti yainge yatova pasika rudzi yangu, ndokubva yakwidza kunosvika kumabreast angu, ndokubva yatotanga kutoita bonde neni. Strange enough mukoma, nyoka iyi even though yakazoita zvekuisa muswe wayo musikarudzi yangu, but zvainge zvichitonaka semunhu ari kutosangana nemurume pabonde. Ndaitonzwa sikarudzi yangu yakazara ndichita sekunge murume akatoisa sikarudzi yake musikarudzi yangu, zvokuti ndakatosvika pakutopedza. Then naiyowo ndakatoinzwa kuti yainge yoshinyira zvino, ndokubva yapedza. Inongoti kana yangopedza chete inobva yanyangarika. But what is disturbing about this mukoma ndezvekuti nyoka iyi kana yonorasa urume hwayo iyo inokuruma mukoma. Painenge yakuruma paya panotozvimba ende unotoita kana maweeks pano ipapo pachirwadza zvisingaiti. Kana yotanga kushinyira unotoziva kutoti pain iya yava kuda kuuya yekurumwa nenyoka. Uye zvekare kana yarasira mbeu yayo mauri mangwana acho makuseni mukoma, like urume hwayo hunozotanga kuchururuka huchibuda musikarudzi yako, zvinenge zvichirwadza ende unozoswera muswere wese wezuva uchinzwa kuvaviwa. Mbeu yacho inenge yakaita kuita black, kuita kunge matsito, semunhu anenge akatora matsito akamakanyanisa nemvura, ndo zvainenge yakaita mbeu yacho. Ameno maybe that is why ichivava kudaro. Mukadzi uyu ndakatombomubvunza, iwo akati handizive zvakawanda, handinawo basa nazvo. Iye angori nebasa nemari iyo anoita mari yakawanda. Even me mukoma ndiri kuita mari yakawanda chaizvo. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Ndakarombera panyoka, uye zvekare mukunoromba kwangu mukoma ndakabva ndanzi ndinofanira kuzopota ndichisangana nayo nyoka iyi pabonde. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizame kutinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, saka iri kunaka here mari yacho nhaye vanzvadzi nezvose izvo zvamatiudza kuti that is the pain that you have to go through each and every time nyoka iyi painorara nemi. Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndine dambudziko rekuti ndinogara ndichingogerwa bvudzi ndakarara. Iko zvino zvemukoma ndakasvika pakuzotodudunurwa ndokubva ndatogerwa zvangu. Apa ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 29 years ekuberekwa. I've never been married. Ndinoti kana ndikasangana nemurume anenge achiti anoda kundiroora, all of a sudden munhu uyauya mukoma nashe anozongotanga kundituka. Dzimwe nguva munhu anokwanisa kutondiudza kuti uri hure iwe, in which ndiri munhu wekuti I do not do things like that. Nditori munhu anototya Mwari, anotonamata.
but ndinogumisidzira ndava kutukwa nemurume wandinenge ndichidanana naye kuti uri hure. Ende chinondirwadza ndechekuti munhu anokwanisa like atori kure neni in a long distance relationship, apa ndichitozama kuti ndinge ndichiva available at the same time. Like mufirst wandanga ndichidanana naye mukomana ashe ndakasvika pakumuitira zvimwe zvinhu zvekuti vamwe vandakambodanana navo kumashure handina kana kumbogara ndakavaitira izvozvo, zvekuti ndichibva kubasa munhu ndinoita video call naye kuri kumurakidza kuti ndinenge ndisina munhu wandinenge ndiinaye. But munhu iyeye mukoma after all those sacrifices akasvika pakundiudza kuti ndiri hure. So I'm really confused kuti why is it ndichisangana nemachallenges akadai so ndakasvika pakunogerwa angu ndaona kuti zvakangofanana mukoma because ndinongomuka ndakagerwa. Ende chinondirwadza ndechekuti munhu wacho yeye anotondigera vhudzi rangu, anondigera mukoma obva atoriisa pasaidhi kana kutongomuka ndobva ndatotoona kutoti vhudzi riya rinenge rakatongoiswa kana pamusoro pestovhu. Zvinhu izvi mukoma pazvakatanga ndainge ndichiri kuzimu. Pane pamwe pandakamboenda ndikanogara namai guru muroora wangu uyu. So pandakaenda kumba kwavo Gules ndipo pandakabva ndazomuka ndakagerwa. Ndakatovaudza vakanditi ndo zvinongoitikawo kunoku kana neni patakatanga kugara kuno ndakambomuka ndakagerwa vhudzi. Then kubva ipapo mukoma ndainge ndavakungogara ndichingomuka ndakagerwa vhudzi rangu. Then pandakazoya kuno kuSouth Africa zvakamboita sekunge zvainge zvamira, but now mukoma zvatanga zvekare. So handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei. Kana variko vanoziva maremedies andinokwanisa kushandisa, angava ari mahome remedies kana kuti minamato chaiyo, please ndibatsireiwo. Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Dai ndaikwanisa ndaitokomentawo, but inhau yekuti ndinoshandisa zita rangu nesename, saka vamwe vekuziva zvimwe kuda vanobva vazoziva kuti ndini. Please assist me. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we.